And senior pastor of City Gate Assemblies. Hey Bishop Munomwari. Ko makadiko. Mushe makadiko. Ko kumba ichena. Aiwa kurira itu zvekuti vakasimba zvavo. Ndati makachena. Ndakachena ndafuka kuti matikumba kuri sei. Ramba muchichena. Thank you so much. Today we are talking about children. We are still on that same topic on fixing marriages. Marriage ndinonyanya itaurira pakuti ndiko kunowanzo wandira life yako. Imagine when you get married at 25 and then you stay in marriage for 50 years. It means ndo kwa wanyanyisa kugara. Your husband or your wife ndiye muno chanyo spend a long time naye. Kana mchigara pamwe chete ndiye muno unopedzisira kuona usati wavhara maziso and ndiye muno unotanga kutasana naye wavhara maziso. That's why marriage is need so much attention. Even muchiwirirana you need to invest in it kuti kuwirirana kwenyu kuenderere mberi. Kana musiri kuwirirana usaite hundunya wekuti manje achazviona, dzoka kwairi and fix it because ine chekuita newe. Ukati manje I want to teach him or her a lesson, mukudzidza kwake lesson pain yake anditi inodzoka futi kwauri, because kana wamupanisha asi ari ari fara kuzokubikira emil anogona kutadza kunyatsofokasa, kwete nekuti ari kuita deliberate, but anogona kutadza kukubikira a proper meal because she's not in the right state of mind. Kana ari kufana kukushandira iwe uchiti ndoda kumupedzera, achano underperforma kubasa, either odimotwa kana kuti odismisswa, munoita nzara mese. Saka kuda kurwadzisana marriage zvakangofanana nekucommit suicide. Anofa ndiwe. You can't take poison and expect the next person to die. Ukanzwisisa kuti when you are in marriage you are now one flesh, you will have to uchaona kuti uchatanga kudila nezvimwe zvinhu differently. Kusada kuti mumwe wako afare uchiti nekuti ane mhosva, kusafara kwake kuchawedzera kusafara kwako. Right. Because kana asingafari amene zvazvinongoitawo miedzo zvainongoita, hama dzako dzinongouya iye asiri kufara obva blue tick. Right. Uchaona kuti pain iyoyo inodzoka straight ku Benebel Stadium, inodzoka kwauri. Kana asina diplomas anodzi blue tick. Yes. Saka uchaona manje kuti unenge wako nida futi kuti ave ne diplomas, but obva akuratidza kuti no iwo wakashaya diplomas kwandiri, saka ndinofunga kuti zve diplomas pano obva anyatsobudisa ma true colors. Saka uri kuona manje kuti zvino kunetsa. Marriage ndiwe, your wife is you, your husband is you. There is no your husband there and then you there and then you are happy in your own corner and the other part is feeling is testing their own medicine. Akuna zvinhu zvakadaro. Their medicine will always kill you because you are one flesh. Colossians chapter number 3 verse 18 says, wives, submit yourselves before your husbands. Right. Ivhesi inodiwa nevarume vese vanoinzwa. Bhaibheri ndo zvaraenda se. Bhaibheri shoko raMwari rinoti submita. Nditi but ukazozvitarisisa uchaona kuti pari kunzi wives submit to your husbands. Ukanoitera pamberi pacho ine vhesi futi iri kuti husbands love your wives, which means vanhu ava vari kuteerera one voice. Paul audza madzimai ndiye mumwe chete Paul audza vana baba, which means kuti zvibatane zvifambe mese munofana kunge muchiteerera Paul. Uye akangonzi ngaasubmit, but Paul paanozoda kutaura kuti love your wives ushaya munhu anoteerera, iwe wasimuka waenda, ndo pane problem now. Kuti azouya kuzonosubmita kumurume asingamude zvakafanana nekusubmita pasi pemweya wetsvina. Right. See, mukadzi yeye acharwadziwa nemarriage
ende haufanira kufarira kuti mukadzi wako asubmite kwauri nekuti ari kutya vhesi. Anofanira kuzviita with gladness. Whenever you check word rekuti submission definition yayo inotaura pamusoro pekuresponda to an authority or to power. Saka ukanzwa mudzimai achinzi ngaasubmite to the husband, haasi kusubmita to the person, ari kusubmita to what is coming from the person, which is love. Saka kutanga kwayakaita kuti madzimai ngaasubmite kuvarume vavo hazvireve kuti ndo vanofanira kutanga vasubmita ivo vozovada. Ndomuda sei asingasubmiti. Panabva atouya akati chitotanga chiko isubmission here ilove. Anogosubmita seiko asingakuzive. Wakatanga wanoproposa love. Ndo yaakasubmita to. Yes, of course. Yeah. Uku kungonyora bedzi kuti akatanga saka chakatanga chanzi chiitwe ndiwe wakati ndinokuda. Saka paakati neniwo, it was submission to the love that you had expressed. Saka zvinofana kufamba zvichidaro uchimuda iye achisubmita kurudo rwako. Chinoita kuti mukadzi asingasubmite kurudo rwako ave munhu akatukwa, ari kuramba kudiwa. Saka kana pasina chiri kubva kwauri achinzi ari kusubmita, mubvunzo ndewuti ari kusubmita kuchii? Right. Wakuti ngaateerere sezvandotaura because ndini baba. Anozviteerera, but anozviteerera nekuonda kwemoyo. Rudo ndo runozoita kuti submission yake imunakidze. Submission yakaudzwa madzimai haisi punishment. True. Submit yourselves to God. Us submitting to God is not a punishment. True, sir. Power is released when there is submission. Right? So madzimai, when the husband loves you and you submit to the love, then the husband will release power to you. He will allow you to make decisions based on the level of submission. When you don't submit to your husband, he sees you as his equal. So instead of giving you power, he shows you power. Kana makaenzana tinoratidzana simba, but kana wakaderera unopiwa simba. A pastor that is submitted under God receives the power from God to heal the sick. A pastor that exalts themselves to the level of God, power is taken away from them. That's why they have to exercise gimmicks to maintain the status quo, but they don't have the genuine power of God. Why? They are not submitted. Whenever you are not submitted, the power is taken from you. Ukaratidza kuti uri chibaba, unofanira kubhadhara mabhiuzi ako wega. Ukaratidza kuti uri chibaba, you must defend yourself. Are you getting it? Yes. We are fixing marriages. Right. Saka now tabva ipapa ikoko kuri izuku ndotonenge zviri easy nangu. Dambudziko rinozouya kana taakureiza vana. We are always complaining about ama 2K. Kuti vari drama vanozoita zvakati. Nemhaka yei ama 2K vaine drama. Ngatifurirane kuti tanga tisina. Isusu tanga tisina drama. Drama rema 2K vari kuritora kupi? Kana isusu tanga tisina drama, vakatora drama kupi? Right. Rega ndikuudze kuti anga sina drama ndanani. Vanga sina drama ndana baba vedu nana mai vedu. Ndosaka isusu tisina drama. Kana tichiti takakura mushe because vanga vari mushe. Kana vana vedu vasiri mushe, zvikuru kuti isusu hatisi. Yeah. Drama redu riri kureflecta pavana vedu. Kana uchida kuona kudhakwa kweparent, tarisa mwana wake. Chirungu chamaisa muvana venyu chekunyepa kuti inini ndakakura ndichitambura zvidoto vangu vapindana nezvavakupindana nazvo, ndo zviri kusaka kuti vana vedu vave frustrating like this. Most of the young women that have grown up havatozive how to become a mother to their children. Because being a mother is not breastfeeding.
is not putting food mukana memwana nekumugezesa. The Bible says train up a child in the way he should go, so that when he is old he will not depart from it. I'm asking you as a parent who is under the influence of my voice, what training did you give your child? Or what training are you giving to your son? Mwana wako are trained kudi? Because if you're not training him, or if we are not training them, they are getting some training somewhere. Because kids, get trained. They get trained. As long as you are not training them, you must not think that they are not getting training. They are getting it elsewhere, because mwana achizvarwa is an open vacuum inoda kufilwa. They have got that energy of wanting to know things. Mwana paano reach adolescence, they want to experiment things. They want to know what happens when what happens. Ada kuziva zvese izvozvo. If their nature kuva normal iko kuya kuya. But madiro atiri kuita mari vanhu vemazuvano. The way we don't have time with our children, the way we don't know them, is out of this world. Isusu tanga tiine misikanzwa, but tanga tisina ma platform kwao exercise misikanzwa yedu. Saka mkomana wako vi akashika akadidza gedi aidairwa na mai wako zvotodhakwa anditi. But izvezvi mwana wangu Bliss ane phone yake, saka unotonzwa ku road akaenda ndisina kuzati ashedzwa nomunhu. Why? Because pane nzira yekuti anokwanisa kutaura nevanhu vake zvisina interference yangu ini. Kudhara mukomana wako akafona pafoni ikadairwa namudhara so akaidaira kudaiso iwe utozoti wazvifira hako. You see, because phone it's either ndiye pa next yaipa munhu kana kuti ndiye munhu wese. But right now tane ma cell phones, which means the way we were raised isusu tiri kutofanira kutoita up the game kutokunda vabereki vedu the way they monitored us. Why? Because my sites anoita kuti vana vedu vave trained elsewhere zvisina ineso are very high. We are recording high rates. Exactly. Mwana can Google how to commit suicide, find all the information and do it. Chiri kuzoita kuti mwana afunge zera rake, mwana ane 13 years kuti ndiri kunetsa vanhu zviri nani ndife zvangu. Mwana anoziva kuti anonetsa vanhu at 13, anonetsa chicha anoziva akamudzidzisa kuti unogona kunetsa vanhu ndiani. So you see, it is how we are training them. Unozviziva here kuti even vacho vanogadzira zvima TV, vanogadzira zvimachi, vanotozama kunyora kuti no under 18, no under 16. Kana ini chakuti inooneka pamafoni yayi panotonzi kids chakazenge. But imi mamuite zvana kids chakazenge. Mwana anenge uri nedata rake rine unlimited, ari kuenda kuma pornographic sites achiwana zvese zvaanonida. Mwana otozosvika kana kuti 14 ato addicted. Yes. Imi saka nyaya iripo ndeyekuti it's all about you and me. Ukaona mwana wako achipenga pepe achita zvima drugs, ari ku reflect implement behavior yako. Iwe ngo unayo hauna kuimplementa chete, iye azongokuitira practical subject yayo, ndiwo wakadhako. Listen to me, that's why you see kuti even in Bible pakangomention wa munhu aibva anzi the son of Timaeus, Jesus the son of Joseph, David the son of Jesse. The father will always be mentioned. Hophni and Phinehas, the sons of Eli, who died when Hophni and Phinehas sinned before God. Eli died for them. Where God visits the parents for not raising their children correctly. But isusu we play victim. Umakati bishop vanava tinenge singazive zvavari kuita, iwe ngasingazive zvawaita pangori mudiki. Saka chikupa kuti ufunge kuti wako asiya ichi zvawaita izvozviya kuti waiti ukasvika ukatarisa kuona munhu otura mungikini muromo wako isa mugomo mumvura woti kwe uchimwa mvura nemuromo, ziva kuti mwana wako anozviita futi now. Why are you not monitoring your child? Izvozviya zvokuti waitora 2 kg yeshuga woti muchipepe chako ubuda nayo woenda, mwana wako anoita futi izvozvo zvinoitwa nevana. But ukatadza kuva controller ini alright, kuna zvimwe zvinhu with all due respect, kuna zvimwe zvinhu zvakangopera
akingston wasina kunamata shamu mbiri nhatu dzakasolva mamwe maissues. Alright, kune vana vekuti ukatomurova amuwirirani ukagara naye pasi ukataura naye anotokunzwa otosiya behavior yake. Koita mumwe wekuti ukagara naye pasi dzatoo news dzawakuverenga ari kungomuita kungodza makadini zvenyu mbichada so kwete maningi kwete zviri abusive otosiyana netsika idzodzo. But iwewe uri murungu wekuglenview 8 Naughty corner. Yo kunoti corner. What's the naughty corner? What is naughty corner? Yawakaona movie. Takugara kubanodheni. Fana arikukweva gulu unomuudza kuti iwe ngaende panoti corner. Anyatsodhakwa akakarembera ari ipapo zvakanaka. Listen to me, as long as uchipikisana nezvatikutaura panapa, you are training your medara. Whatever wealth you are accumulating, you are training somebody who is going to trade those things for betting. Why? Because awuna ku train up a child the way they should go. Mwana achingodzoka ku holiday, zvima holiday lessons, zvima chichi, uri kumuticha education but haana life yaanoziva. That's why with that degree he's a drug addict. Madrugs haazeze O level kana A level kana degree. Mwana wako akasaziva Mwari, mwana iye achakuchemedza uchatadza kuenda ku retirement at 79 unenge uchibvisa mwana munyowani mapampa umwana wako iwewe. Achienda kunze kwenyika uya nemwana munyowani ukusira ukutumira shuga iwe uchinesa mwana iye. Why? Because hauna kutrain up a child the way they are supposed to go. Mwana wako ari kuudzwa kuti chii nani. Hello? Wamwe wenyu kana muchitoya kumachechi mwana wako anosara achiona TV, I don't feel like going to church. No, I'm not going to church. Maitefura vaitaura kuti kana musikada kuenda kuchechi yako mwana hapana chakaita sei chakaipa, budai mumba mangu ndida kukiya imba yangu inonamata Mwari pasondo. Budai unosiya mwana akagara pasofa rakaboka iwe uchienda kuchechi wega uchinonzwa kuti Mwari akanaka uchidzoka kumunhu asingazivi kuti Mwari akanaka. Bishop. Hinda une zvinji zvakadaro zvokusiya mwana wako achiraiswa neinternet iwe uripo. Mwana wako anoziva mavhesi mangani. Is it not abusing children? Ukatoona even government inototaura kuti mwana kana uchida kutravela naye unotomusainira maaffidavit negovernment inotoziva kuti asati ane kodzero yekumeka madecisions, anotodecidirwa newe nechechi yekuenda ngaaende kuzioni kuko anozeya nevamwe.